Mwatukwa mchini murichi? Ndiri pambi. Mwatukwa nani? Amai ava na baba ava. Kwa? Avanzi ndiwo posti wangu. Wei, upambi wacho? Ava murume ndopi ndoyo? Kwa murume mwawo asiri murume womunhu anokuti chichina yama wanzara zutara mai makati pambi kambi nangutozokubaziva kozi zvakaitika saka vakaimba yedu tavakaimba yedu patakavakira imba vakabva musoro kutanga wakabva vawe kozivo imba vese ava nditi vakati vakaimba yokudhara inisa ndatombororwa namurume wangu vakatoisa mupanda vakatoisa mupanda udhara kana ndavakira vaisa mupanda urapa ndizvigedha uku ino ndavakira imba yangu sedu vangu nemasora takatopinda bhisi kubhadhanakisako vakabva vaya kumba pataigara pamubamini wangu vati mimi ndaona mukuvakira imba yenyu yakachaisa uku saka mimi yadhiyenyu yangu inini inopinda kumusau rera kwanga ndakaita se ndakasau pandatichi alright saka muridzi aimbogara ipapo kudhara ngatataura naye akati vakai yadhinde yangu tapedza kuvaka kwobva kwauya umwe munhu anonzi Matsotso anoshanda kwaanoshanda maini yanzvadzi yangu akauya akadhakwa vatanga kupopotedza nemurume wangu vasvika pakutora badza achida kurova murume wangu baba avanhu kwobva vabora mupanda wavo vasvika vachinobata murume wangu nemurume waita se vairovana murumeyo murumeyo akabva apwanya hwindo rangu murume wangu ndopa akabva aenda kupolisi achibva kupolisi murume wangu tobva abva asvikobva agara but murume uyo akapwanya hwindo akataura kuti munozakati kuda azvo zvamukutaura tati avari kuti ndakanzi muri hure ndopanyaya ndopati kuda kutaura isusu munhu atikanesana naye aisati mabvera mboshaudhana asati ndozvanditsanangura takashaudhana nemurume ndio munhu atikashaudhana naye ndiwa makadhuri nakuda zvehure Gozi ndiyakauya pamba vana inini amai ava vakatanga kushaudha kuseni ndichienda kubasa vachituka nemurume wangu kuti uri hure unochengetesa mwana asiri wake ini ndikabva ndabuda ndikaenda kubasa handina kudayira ndaenda kubasa handina kudayira ndobva vazosara vakashedza murume wangu kuti munoziva here kuti mukadzi wenyu ihure akatedza murume waindeni ava mai ava vapi ivava vari apo murume wenyu aripo vari apo makadedzwa ri baba maambo yakwai makadedza murume wana handina kumbomudedza murume waipfuura kumba kwangu ndeigara pane rodhi aipfuura nepamba pandaigara murume wobva atoda kubvunza nyaya kozi mashaudhiro ataita nemurume uyo handiti murume yape kutanga kwazembemwe saka nini mashoko andikabudise ndikati majera kupasa dzimba dzevaridzi mauya kuzopwaza imba yangu yemwana wenyu makatopasa makatadza kutokuyananisa mwana wenyu nemajera kuita zvisirizvo murume akabva uya achida kubvunza nyaya natanga kunitsanangura ndikati izvi zvioneka namukadzi wenyu mapepa chechi anokanda mapamba emwana wake anokanda izvozvi vidhio racho nditori naro randikatora kadzupi vanokanda mapamba ndine vana 3 vandinavo vanokambaira vanobata machina yeyi muriwo masadza ndinototora mavidhiyo mukadzi wava ndinotoashedza ndandonzorodzera mukadzi wababa siyanei nazvo imi chingotore mavidhiyo makaenda kwamambo munoita se noaratidza ati kuti ava ndimi murume wacho ava vakati kudiya hama yava zvakaitika ndezvekuti ndaibva kwadaibva kunotora mukomana watinoshanda naye basa vachibva vandidaidza mai yangu vachibva vanditi munoiziva here kuti mimi mudzimai wenyu ari kuchengetesai mwana asiri wenyu asi mudzimai wenyu ari kunzi ari kuonekwa achiita chifamba ndibva kubasa ndakati ndakabva ndabva pavari ndati mune ramangwana vanogona kundirambira mai yangu pamashoko avanditaura nokuti ndo vakatondidaidza ndikati mazuva ano nyika yatiri kurarama yanesoro kwawandisa ndakabva ndatora foni ndandarekodha ndandakudzokera kwaari chiita sekunge inini handira kuita sei zvisisa zvanga aita saka itaiti inzwi zvavanga vachitaura itaiti inzwi ambuya makatepiwa
makatepiwa makaitinswa vanhu ndo zvavakuita mazuva ano. Aita ropa iri volume ndio unogari baba apa tombonzwa pamaibva kunotora foni maibva kunotora foni ndopari kunzira muchifamba mabva makatokonekta kunza muchaita munyama wodini hakuna chinhu chirimo haina volume yakanyanya mutoisa panzira unotoda panzira haina yakanyanya maiti kange takunetseka manje ndio iri makatepa nefoni dzakawanda ambe makapulani kuti kakuri kuplana azvikusha shambo yenyu uri kuramba buda tomboita vamwe tomboita tomobatsira mombodzokera muzvinotsvaga kuti hapana nechikunzwika pari kunzwika inopushiwa aiwa haya nzuki tikaita zvekutsvaga zvekudai voisi racho hatitonziki kuti ndiri munonzi ndai munotsvaga zvinhu zvinonziki ndipei vamwe indikana pana mwari kuzvinzwa nganzvinana chindii kana pana mwari kunzwawo
vari kunzonga vatutsi umbo watiri kuda nokuti ava ndo vaitaura vachiudza murume wamai ava. Inini hangu ndimere maitaura pamwe ndaava vaitaura ndimera inenge taura nawo handisi kuzoti zvakutaura ndisi kuzoti audio here vakataura kuti pakozi ndakataura nawo murodhi handisi kuzoti ndiroro herere pavakakusiyai vakanodzoka vanotora foni vakadzoka ndikupa yoga kozi nini vakaumba kwangu handiti vachifura nerodhi vachienda kumba kwavo vazodzoka ubva ndiona nda kuenda kuseri vanditi ndoda namba dzemurume wenyu vandapa namba dzemurume wangu kwavo vakazomufonera vanobvira vandifonera ndikura murume wenyu murume wangu ndifonera inini ivavo saka vainyipa vaingodzida vaitaka kutepa hauna dzimwe nyaya pamusoro sikaenda ndichikumbira kubvunza kozi inini pamupanda kugara nditi ava vakauzoripota kunoku vakabva vanoripota futi mapurisa akauya inandabuda naenda kunoita zvekufuna inyaya iwe kuti zvanzi inini murume wangu kuti uye futi kumapurisa saka ndada kubvunza kozi pamupanyana kugara handichakwanisi ini ndine vana nenda kucha handichatombokwanisi ndine vana vangu vano vadiki vanofamba vachienda kwakasiyana siyana pamusoro audio iyi iri kutaura apa ndamai ava vaitaura paaudio iyi iri apa vachitaura vachiti zvoni vaiudza baba ava kuti vataurika vapedze baba sivataurai ndimakaudzii vaitaura kuti chiitaure ava vaitaura vachiudza baba Simba kuti inini mwana wamuri kuchengeteswa asi mwana wenyu mukadzi wenyu ane panoonekwa mwana wanzi kuchengeta mwana womwe munhu kuchengeta mwana womwe munhu baba ava vanzi ndiwo vakaudza mai ava kuti pane pandinovaona vaine munhu wavanenge vainayo vachidanana nemunhu wavanenge vainayo ndinoonwa everyday ndichibva kubasa saka ndakandati ivo vaudze baba ava kuti mwana wacho wari kunzi baba muridzi wemwana ndeupi munhu wacho wandinodanana naye ndeupi nekuti kumba kwangu kwacho hakuchatogariki nenyaya iyo ndamwari maava kurambira vakarambire iyo audio iri pachena naye mambo wangu saka muri kufunge muri kufungaachengetiwa mwana ndivani pamusoro ava vakataura zvekuchengeta mwana vaitaura kuti pamba ava vane vana vavo vanditi vachiti ndiri kuchengeta mwana wavo ndiri kuendesa kuchikoro wangu mwana ndisi kuendesa kuchikoro wamai avo mune mwana wenyu pamusoro imama aiwa pidurai ndine mwana wangu wandinaye mapawa ndo zvaitaura baba nani murume wenyu ndiyaitoti ndiri kutochengeta mwana wamai avo ndakuenda kuchikoro vataura paaudio nezvekutaurika asi munaye here mwana asiri baba ndinaye odheri kuti ainanda kuinzwa saka ai muri kuti makapumwa uri ndakatopumwa uri nekuti ndakatukwa zvandakatonzwa ini namai ivava nemurume wavo zvandakatonzwa kuite kuti zvekuudza zvandakatonzwa ndanani vaivavo pamusoro vese ava vanga varipo apa ndakatukwa ava chichii iyi next door yangu asi vanotogara nechepamberi vakatukwa inzi pamusoro imama amai ava vataurenya inini handina kutotuka pavaituka mai ava ndakavanza kutuka kuseni ndiani ivava mai ava inini zvenyaya dzavo handizvizivi inini ndiri friend yemukadzi uyu paari ndo pandiri inini nyaya yandisvitsa pano mama nyaya yekuti inini kumba kwangu hakusi kugarika mushure mekunge audio iroyi ndiye akatoshedza baba ava akataura nababa ava achiudza baba ava chihure akatizvo inini ndiri kuziva chihure chamai ava
izvezvi muri kumangu hapo pano hatisikana kutombowirirana. Aiti mukuza chikore chamai andini. Mati Nyana kadini. amai ava ndo vaitaura izvozvo. Through ini ndinowirirana namai ava. Ini ndizvemagaraji avo. Vaitaura nani? Vaitotaura vachiudza baba ava. Muri. Ini ava. Asi murume wangu murume wamai ava. Amai ava ndowirirana navo. Saka ini ndakabatanidzwa nyaya ineno yokuti ndinowirirana namai ava. Saka hanzi inini kuri kuhura kunoita amai ava kana odhiwa munamborinzwisisa. Hanzi amai ava vakatanga kuhura last year December. Saka inini vanoshandisa foni yangu kuhura. Ndo foni yangu avanoshandisa. Saka shiroti Saka shiroti inini ndinoziva zvechihure chamai ava. Shiroti inini ndinohurawo. Obvious. Ndo nyaya iripo. Saka inini mambo chandiri kuda ndechekuchenura. Dotandudze nhasi. Fanikise nditori munyowani. Ende zvepamuromo nevanhu handikwanisi. Zvavanonyatsoziva ivo. Vanhu veuko vanoda zvekutaura ini zvekutaura handikwanisi. Saka inini handichikumbirawo mambo kuti honguva nenyaya yavo naavo. Inini nhasi doti vandijekeserewo kuti pavakandiona ndichipa amai ava foni kuti vashandisa vachitaura nechikomba vachishandisa foni yangu inini. Through ini ndine murume wangu. Ndine mba yangu. Ndoda kuti vandijekeserewo vandiudze nhasi kuti indakakona izuva rakati. Ndichipa amai ava foni vachishandisa foni yangu. Chitaurai mai. Pamusoro. Inangu anabvira nambotaura pamusoro peavo. Taura nyaya ndetaura nababa ava inyeva vakatouya vaitobvunza zvaitobvunzawo vanhu vapindurawo vaitotaura pamusoro pekuti ini ndochengeta mwana asiri wangu achienda kuchikoro wangu asiri kuenda kuchikoro zvava. Wawa hatsi kuenda chikoro here. Mwana wani? Wenyari kuenda chikoro. Wangu ari kuenda kuchikoro. Kuwavo. Wavo pane hwana anoenda hwana akaramba chikoro. Excuse me. Yeah? Kundomudira mbere. Ndaramba kudaira ngwe. Muzeti ndiri busy. Muzeti ndiri busy. Muzeti kwa waramba kutaura nini ndiri busy. Nekuti amai ava vakati murume wavo murume wangu akabata murume wavo zvakanaka achavaudza munhu wandinodanana naye. Nepatinowanikwa anopaziva. Ndomutauro wavakaita paaudio. Kungoti haisikunyatsonzwa. Zvese zviripo paaudio. Zvingonzwa nemi chete. Isusu tatoda kunyatsozvinzwa. Zvese zviripo. Ndoda kutaurawo inini. Ndofunga ndini ndakatora audio. Ndisingazivi. Amai ava vakandiona ndichidaka paaudio.